ndobva mazvibaya nebanga and then ndo pandakafamba ndichienda pamba. makazvibaya pai Apa padumbu matumbu ndokubva abuda. ndobva abuda, aitobuda mbichana pandakatozvibaya pandakatoona kutobuda matumbu chaiwo sana matumbu anditakakuratidzai takina kuratidzai zviyazvo vateereri ndo vasina kuona. Eish. Ladies and gentlemen, welcome back to the Ministers Podcast. I'm so excited to be coming on your screen right on this platform. My name is Pastor Kudamba Nizridza, and I'm here in Rusape, Zimbabwe, where we share on this wonderful podcast stories of transformation, stories of hope, and the redeeming love of Jesus Christ. Today's episode is very powerful and real. We are joined by someone who got deep into witchcraft in the quest for money. But later on, he discovered that the people he trusted, or the spirits he trusted, they turned his back on him. But later on, Jesus came through for him and held his hand, and now he is a living testimony. Praise the name of the Lord. If it's your first time to be here on this podcast, on this wonderful channel, please make sure you subscribe, you like, you comment. When you do that, it helps with the YouTube algorithm so that next time you don't miss on our future post. Glory to the name of Jesus. Manerana, we are joined by Mr. Chipembere. We welcome you, sir. We welcome you today. I think tisati tadzika panyaya yedu tinoda kuti tinzwe kuti Mr. Chipembere ndiani, vakazvarwa kupi, vakakura sei, vakakurira kupi, uyezve vanoita nezvei. Yes, feel free, you can go ahead now. Ndinotenda mese makateerera. Yes. Ini ndoitwa Mr. Chipembere. Ndakaberekerwa kumanika bridge mugoma mamatenga mbiri. Ndikaendawo kuchikoro panonzi pamundenda, chikoro chainge chiri padhuze nekumusha ichocho. Panonzi pamundenda ndakaita grade 1 kusvika grade 4. Ndichibva ipapo ndakaenda paOdds primary ndikaita grade 5. Kuzobva ipapo ndakauya Marusape kutsanza guru, ndokwandakazopedzera zvidzidzo zvangu zveO level. Naizvozvo ndaipindawo Zion, yaipindawo namai Zion. Kuzobva ipapo ndakazenge taakupinda yechipostori inonzi Johani Maso yechishanu, yataienda chishanu. Kuzobva ipapo ndakazoti pandakazowanawo mudzimai ndakabva ndatanga kupinda imwe yainzi Elim Pentecostal muvhengere Marusape. Wonderful. Saka zvinoreva kuti muri munhu ane background yechikristu. Ndizvozvo. Wonderful. Tinoda kutenda. Saka Mr. Chipembere vanoita nezvei? What is it that you are doing for a living? Inini ndakambotanga kushanda kuma NGO, zvobva zvazopera ndobva ndafunda zvekugadzira ma-electrical gadgets. Zvinowana nhasi ndo zvandakangotasana nazvo, ndo zvandiri kuita. Ndinogadzira mafoni, maradio. Alright, munogadzira mafoni, maradio nemakombiyuta. Kureva kuti kana paine vanoda kutogadzirirwa mafoni nemaradios vari around Rusape, Mutare, or anyway, we are going to put his contact details. You can contact him so that you give him a job. Alright, tinotenda. Nyaya yataunganira panapa kuti tikurukure inyaya iri very powerful, iri nyaya inorwadza futi zvekare, iri nyaya inotyisa futi zvekare. Ndizvozvo. Uchinzwa unogona kufunga kuti pamwe ifilm, it's a movie right before your eyes, but it is a reality. Right, I remember sometime, is it 2 weeks back or 3 weeks back, I got a call from my wife. I was coming from Harare, coming back home to Rusape. I was around Sari in Marondera there. And then she called me and she said, Daddy, there is someone who is here. Pane munhu ari panapa ari kuti ari kuda kuonai. Ari kuti hazvitoiti kuti abve pano asina kukuonai. Ane zvinhu zviri kumudzingirira nevanhu vaari kumudzingirira. But havasi kuonekwa nevanhu.
ndizvo handiti ndizvozvo. chii chachaitika ipapo kuti muzotanga kudzingirirwa nevanhu vamusiri kuona ende zvinotonzi makatosvika mune hembe dzakabvaruka muine tsvina saka I think let's start from there kuti chii chachaitika uye zvazvatanga rini, what was happening? Kutanga kwazvakaita zvakatotanga ndiri kubva kumba kwangu ndinogara ndiri kuenda kumaNewsteins kunoona imwe hanzvadzi yangu yanga isiri kunzwa musha yanga yabva kuHarare. Saka ndakati ndaakunosvika padhuze nepamashops apo ndo nzira yacho yandaidarika nayo kuti ndiende kumba ikoko. Ndakangotanga kunzwa mavoices achidana zita rangu zvine ukasha, achitoswedera kuuya padhuze neni vachitaura nyaya yekuti toda kumuponda nenyaya yekuti atiza kubhesi, atengesa bhesi, saka toda kuti timubate timuponde or else kumupengesa. Ndo zvandakanzwa mavoices aya achitaura. Saka mavoices aya achiramba achidaro ndakabva ndaenda kwandaienda ikoko. Handina kuenda ipapo, ndakabva ndatotanga kutotiza ndakananga kuChisango chaiwe pedyo. Kutiza kwandaiita ndaiti pamwe ndikatosvika ndikangowanda handizonzwi zvimavoisi izvi zvinobva zvangoperawo. Asi hazvina kuregedza, zvakaramba zvineni ndikatozomhanya distance yakakura chaizvo kutosvika kuma 7-8 kilometers kuzosvika mugomo mandakazobudira ndari munova mandakarara musi iyoyo. Handina kuzotokwanisa kudzoka kumba. Saka mavoices aya ndakazodiscover kuti aitondipushira kuti ndiende kugomo ikoko ndisingazive ndichitofunga ndiri kutiza, nekuti kwazoedza makuseni ndakazoona vari vanhu vaivepo vaisvika kuma10, vakadzi vairi nevarume vaivepo. Saka vakazotanga kuti kuma 9 makuseni to 10 vachindiisira zvimhuka zvimwe zvaiuya zvakatovhura mazino daiso ndichitozviona. Saka ndaisimuka ndichitiza pane vanhu vaiva ndichizama kuda kuti ndiendewo pane vamwe kuti ndingabatsirike, asi vanhu vaiva ndaiona vese vaiti ndikada kuti ndisvike padhuze nawo vaibva vanyongoduka posara pasina munhu. Ndikada kuti ndikabva ipapo vaiti vakanyongoduka vondobudira nechepamberi, vakanyongoduka vondobudira nechepamberi, ndichida kutotsvaga iyo kuti ndine zvinhu zvandiri kuona panapa sinzi vava vachindipomera nyaya yekuti hanzi uri kufanira kusungwa, ndo nyaya yavaindipomera. Asi ndakazoona kuti zvese izvozvo dzanga zvaive iri fake yekuti vaida kutongoita zvavaida kuita pandiri kugomo ikoko. Saka pakazochaya 10 manje ndo pandakaona kuti vanhu ava havasi vanhu chaivo. 10 dzemanheru 10 kwatoedza the following day. Saka makarara mugomo? Ndakarara mugomo imomo ndichitofunga kuti ndakavanda, asi hapana kuvanda kwandakaita nenyaya yekuti vanhu ava vaifamba in spirit. Saka zvinoreva kuti vaindiona, nekuti mugomo imomo ndakazotarisa maoko angu aya makuseni aya kwachena ndikaona makazara nyora dzakadhirowewa umo, asi nguva yadzakadhirowewa physically now asi nguva yadzakadhirowewa handina kunge ndaziva kuti inguva kana kutombozviona kana kutombozvinzwa. Ndakazongozviona chete makuseni kwaedza. Ndo pandakazotofunga kuti vanhu handinawo panapa ava havasi vanhu chaivo vekuti pane zviri kutoitika panapa. Ndo pandakatanga kunamata munamato wangu ndichitobva pavari ndichibuda, asi vaitobheja kutoti haana kuarumbenda zvese zvekunamata zvese zvada kunyepedzera izvi haapabvi panapa haatosviki kana parodhi pekundoti atsvage mota yaanoda kumisa. Ende for sure pakapfuura dzimwe mbiri dzichiramba kumira, asi pane imwe yakazomira probox kakazomira. Mudhiraivha wacho ndaimuziva ende iye aindizivawo, ndokandakazokwira kwauchitanga kuuya kutsanza guru kuno kulocation. Ndichiuya kulocation kunoku ndakangobva ikoko ndine aim yekungoti dai ndasvika ndikaona pastor mandizvidza varipo ndiwo angatondipedzere dambudziko iri, nekuti pane pamwe pandakatombodzika mota pamwe ndikaenda payo nemapostori anga aripo. Mavoices aya akanditaurira akatoti pautoenda ipapapo kutopedzako nguva, hapana kana munhu ane simba rekuti anokwanisa kutimisa zvinhu zvetoda kuita pauri. Saka chinhu chaungatoiti kutodzoka kunoku kwetiri kunoku titongoiti zvetoda kuita newe, nekuti pautori papapo hapana kana simba riripo papa. Ndo pandakaona zvikanzi toda kuratidza kuti pauri papapo tinotopawo hapana kana simba. Ndakatarisa pasi takagara zvinoitwa nevanhu vekumasoi zvezvi. Saka ndakanoona chidhindo chiva chanzi pamberi pangu ndakatogara ndakadaiso chidhindo izvi zvikanzi vachiona here chidhindo izvi. Ini ndindainzwa mavhoices asi vanhu vese vangu vari pavanga vasingamanzwa. Chidhindo ndatochiona zveshuva chatonzi chidhindo chakadhindwa pasi kungoamba nekungochiona chapo. Ndo pandakati rega ndishingirire ndichifamba ndichinamata pandakazonzwa rimwe vhesi rakutoti akuenda kwapastor tomudzingirire mubati.
Saka mavhisi aya akatanga kutouya achitomhanya achitopopota kuti iwe uda kutoenda kwapasta. Ndo pandakabuda nerudhiri apa ndichitomhanya, kana panapa ndakatosvika pamba papasta vasipo ndichitofemereka nokuti ndenge ndiri kutomhanya. Saka pandakasvika ndakaona mama ndobva ndavatsanangurirawo nhau yangu, vakati baba vari kuuya vari kutobva kuHarare. Saka ndakamboda kushingira kuti bhozi ndaandito nepfungwa dzokuti ndaifanira kutogara kusvikira nguva yacho yavanouya, bhozi ndaandiri kufila kuti ndikangobva panzvimbo inei murodhuma zvaizondimirira zvakanaka. Ndakazongoitawo zvekushingirira ndikati sinzi vanzi vachiri kusari, saka ndikambosvika pamba ndikamboti mirei nekudzoka, ivo vanenge vachisvikawo. Mavoices aya akanditeera futi kunosvika kumba pandakabva pamufundisi papo ndichingovanzwa achitaura. Kusvika pamba ndikatoti mai mwana ndafa nenzara, vachitoshayiwa zuva ndakarareipi. Ndikati chimbomira ndizorore ndichaexplaina, wabva wanzwisisawo. Mavoisi aya ndingori nawo pamba ipapo wanga va2 manje, vamwe vacho ndonga vanga vasara bhozi ndandanzwa vachipindurana vari 2. Vaiti kudingo mavoisi acho? Mavoisi aya aiti masvika kumba. Tasvika kumba uko mavoisi aya bhozi pandakauya panapa akandimirira uko kunze kwegate uko. Tasvika kumba kwaiwa ndo pavaitaura chiti tinganeswi nekamunhu ikakaka akambotinesiva kamunhu ikakaka, nhasi yachiati kutokatora si akamboite zvakari kuita ipapapo. Ndichizvinzwa ndombopopota ndotukira paipe ndozonza zvava kutoseka kuti ari kutopedza yake nguva ari kufunga kuti pane zvaari kutomboita ipapapo. Ndo pandakanzwa voisi ndinoti hanzvadzi dzangu. Uri kuti mune mavoices amainzwa amaiziva? Andaiziva pane ayo ndaiziva kuti uyu ndinhingi, uyu nekutaura kwake ndinhingi. Alright, yeah, sometimes Satan anoshandisa mavoices evanhu vari close to you to cause confusion. Hombe yanga iri yekuti atiza sei uko munhu tikaenda naye uko munhu hakuna simba rinobvisa munhu uko kuti adzoke, saka uye adzoka sei. Saka zvinoreva kuti munhu anototengesa bhesi. Saka chinhu chatingatoiti kwaari kumuraya tichimurova neshamu zvinorwadza oro else kumupengesa, ndo zvinhu zvatoda kuita pane munhu, ndo zvaitaura mavoices aya. Alright, let's get a bit deeper now, because zvinhu zviri kuratidza kuti kune chakaprovoka kuti zvizoita saizvozvo. Ndizvozvo sekuru ava vachindishandira zvavakandishandira vakambouya ndikaona ari munhu airatidza kuti kuma50 years, asi ndaimuonera hangu nechekure. Vakauya pashopu penyu? Saka vakazouya, taurai pamicrophone. Vakazouya bhozi takataura nawo yekubatsirana saizvozvo. Inini handaiziva kuti kubatsira kwacho chii chaizodiwa. Sekuru yanga iri n'anga. Vakati kudini pavakakuonai? Vakati ndiri kuona kuti une shungu nebasa rako raunoita, ende zvinhu zvako muno zviri kuratidza kuti zvazvishoma, asi muratidza kuti munhu maimbenge muchishandwa muchiita mari yakawanda, saka ndinokwanisa kukubatsira. Ini ndikati kana muchikwanisa kundibatsira ndibatsire, nekuti ndinoda kutoti ndigadzire zvinhu zvangu, upenyu hwangu umire zvakanaka, ndisingazivi magumo azvo zvaizoguma zvaita. Alright, saka kureva kuti makabvuma kuti mubatsirwe nen'anga. Alright. But n'anga iyi yakauya yoga pashopu penyu? Yakauya yoga. So we need to be careful, hama dzangu. Kune dzakutouya dzoga, n'anga dzichamirire kuti mudzishanyire kwadzinoshandira. Yes, vanokusvikira ipapo pacho paunoitira basa and they convince you there. So you need to be very, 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 very careful. That's why it is always good to kuva nemweya wakunzvera, discern the spirits, so that you know and be contented. Kana zvisiri kufamba, it doesn't mean kuti ndo magumo azvo. Kune nguva ichazouya kuti Mwari uchakusumudza. Kana business riri kutadza kufamba, look for another strategy to use so that clients will come, customers will come, than to compromise and sell your soul to the devil. So you need to be very, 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 very careful. Alright, saka sekuru vauya pashopu penyu ndokubva vati ndinokwanisa kubatsira business rako rosimuka futi. Imi ndokubva mabvuma? Ini ndokubva ndabvuma. Hapana zvavakati unofanirwa kuita so here, kana wadai so, kana ndazokupa zvakati unozodai so, chii chakaitika? What was the story there? Maconditions vanga vasati vataura kuti zvaizenge zvichifamba sei.
asi ivo pavakauya at last pavakazouya vachinge vanga vatouya chaizvo chaizvo zvekuti vachindiitire kuti ndiite mari havana kuuya in form yemunhu ba wakauya iwari in form of kamhuka katsindi. muri kuti vabvuma alright, imimi mabvuma kuti ndibatsirei, tataurirana tabvumirana mabvumirana handitika but ndobva vataura kuti ndichauya musi wakati after 2 days. After 2 days ndokutomukira kuenda kubasa. Ndokumukira kuenda kubasa. Ndandiri panze ndiri kutandara kuneshamwari dzangu. Ndakazongoshamisika ndakungonzwa voice rara kundidaidza mukati. Voice rasekuru vayo. Mushopu menyu. Mushopu manje. Vakadaidza kuti kudini? Brighton. Nezita renyu. Mama vaudza kuti munzi Brighton. Handisina. Hatina kutombotara zvemazita. Hama dzangu, the spiritual world is real. Listen to me. Life starts in the spirit, then it manifests in the physical. Whatever you are seeing right now in the physical is a delayed match of what already happened or what has already existed in the spirit. Don't joke with your spiritual warfare. Pray. Life is very, very much spiritual. Munotanga watoruza basa mumweya usati waruza basa panyama. Unoatakwa mumweya first, also atakwa panyama, because the spirit does not die, but this flesh will die. Saka makadedzwa zita imusina kutaura kuti munonzana. Antina umbikiti akataurira namazita. Kubva ndatopinda imomo mushopu imomo. Ndobva ndakaona kandokutaura kamhuka katoti saka sekuru ava yeah. This is very scary. Muri kuti mimi sekuru ava makanzwa voice rakukudeedzai mushopu menyu. Mushopu. Ndokubva maziva kuti voice iri ndiri kuriziva ndisekuru vaya. Sekuru vaya nokuti ndairiziva. Ndokubva matoenda mushopu. Ndobva ndatopinda mukati. Muchipinda hamuna kuona munhu. Handina kuona munhu. Makaona mhuka. Ichitotaura. Mhuka yakaita sei? Akakangoita katsindiso, saka handizivi kuti chingataurwe sei, nokuti kanga kakatoita kabhokisi kakadai so kaine kamunhu mukati. Kamunhu kacho kakatobata steering kudai so, kuratidza kunge sechinhu chinenge chinotodhiraivhwa. Kakatobata steering kudai so. Saka kamunhu kaike ndo kaitaura nevoice iroro. Zvototi kakari kadiki diki kadai so katinoti katsindi kacho kamunhu kari mukati. Saka handizivi rimwe zita richingadaidzwe naro kuti mukasike kuchiziva ringanzi. Hachisiyo chikwambo chacho ichocho. Ndotodaira kudaro. Handisati ndanyanya kuziva kuti zvechikwambo zvakamira, asi ndinotodaira kudaro kuti ndo chikwambo chebhozi chaitotaura. Alright. Ndokubva vati kudini sekuru? Ndobva chati kudini chikwambo chechi? Chakambotanga kumbondipopotera nenyaya yekuti at first patakambotaura ndairatidza kudhauta, ndichiratidza kutya. Ini ndaifunga kuti pakauya sekuru. Saka ndo zvinhu zvachaingoramba chitaura izvozvo zvekuti iwewe manje mari yacho unoita sei nematyira unoita, uri munhu anotya zvisingaiti, saka mari yacho unoiwana sei? Haidiwi nevanhu vanotyaba. Nekuti at first patakamboonana ndaingozama kuda semunhu anga ari hake pastranded, asi ana yangu yaitozvirovera kuti zvinhu izvi hazvisi zvinhu zvakanaka. Ndakazongoita kunge ndakuita suicide pandakazoona vauya kechipiri ipapo in form of katsindi kako, asi hapana chindandati ndabhenefita kubva ikoko, ivo havana chavanga kuti vabhenefita kubva kwandiri. Saka ndo pakazoti hama dzangu dzakati wandataurayo ndaimbonza voice rake, kubva kokurudza mumwe wese obva wauya kumba uko. Ndakumba ndopa vakazotaura kuti pane zvinhu zvatiri kubata zvaminazvo, ngatifambei. Vakazvibata sei? Inini handina kuzoziva kuti vakazvibata sei. Yanga iri same day yauya katsindika ika? The following day. Saka imimi makazonzi kudini imimi tisati tasvika ipapo pakuti vakazouya kumba vakaungana veukama. Tsindi yakabva yati kudini kwamuri? Makanzi muchaita mari sei? Tsindi yaitoratidza kuti iyo yacho pachayo yaitobvira kutobuditsa mari iyo yacho pachayo vekumashure uko. Saka
Saka payakange ichiti iri kubuditsa mari handiti ini ndakazotanga kutya manje ndobva ndabuda ndabuda panze ndiri kutozama kuda kufunga kuti makatoiona ichibuda? Ndakatoiona ichibuda asi ndaisaiona hangu kuti imari chaichaira asi ndo zvaitaura kuti ndiri kutobuditsa mari izvezvi. Saka zvakazoitika ini ndakabuda panze manje ndakada kutaka kutya kaya kuti maitiro acho andachifunga nezviri kuitika izvi handizviguriri. Saka ndakazogara panze paye ndichinonoka nguva zhinji chida kuipa allowance yekuti kana kuri kuenda idi kuzi yaingoenda yega uya kwacho yaikwanisa kungouya futi yega. Saka pandakadzoka mai ndichivhura dhoo ndo pandakanzwa pandakatosvika kutoti ndadzosera zvinhu zvangu ndadzosera mari yangu mudumbu nekuti ndaona kuti uri munhu anotya ungatozondikanganisire zvinhu zvangu. Ndo pandakatobuda paipe kwakuya kumba iyo bva yaito ndo kuti yakazongobuda ndakazongona musisini ndo mafambiro azvakaita. Alright, and then the following day ndokubva sisi vakubatai wobva wauya kumba ndikatota kuti zveshuwa pane mudhara wandakambotaura naye kudai. Saka nyaya yamutaura iyi handingaiti ndiye kunyepa nokuti ndakatomboona katsindi katoya karimo noti noinu tikabva nedirection ipi kana kuti ichi asiri munhu. Ladies and gentlemen, this is not a script, this is not written down, this is raw, this is real. This happened to this family and to Mr. Chipembere, but we are grateful to God for he is a redeemer. In Jesus' name, amen. So zvaitika izvi maakunzi ndaakukupai mari, maakuita mari nechinhu ichi. Hazvisizvo here zvinhu zvakanga zvichikudzingirirai? Zvinhu zvakanga zvaakundidzingirira izvi wanga vato ndakatozodiscover kuti vanhu vamwe chete. Amatopuwa chikwambo kapi chitsindi ichi? Chitsindi ichi chaizouya chichidzokera chichiita zvekuti chinouya chichidzokera because waiti ngechawo waitochipozesa zvakanyanya kutoti ngechawo tikuda chinhu chedu. Saka vakange vakuuya futi vachiti chitidzosera zvinhu zvedu zvatakakupa ndizvozvo, but imi muri kuti handina chandinacho chinhu chavo kana chandiri kuona kuti ndine ichi, whether watora kana ndaona kutora, because what they do is vanoshandisa fear. They attack people fear, because when you have fear uri pa moment of weakness and then they attack you. Mazvona manje. Saka kutotora chinhu ichocho vanenge vachitoti takatomupa because zvine zviri pa verbal agreement yekuti makabvuma kuti ndibatsirei. Ari mazvona manje. Saka chii chakazoitika from there? Hama dzakuti uri kudai so iwe uri kudai so uri kudai. Chii chakazoitika? Mavoices aya muchiri kungomanzwa? Mavoices haana kumira. Mavoices haana kumira usiku nemasikati. Asi pandakazoona kumache kuti ndaimbozviudzwa nevamwe kuti otherwise pamwe izvozvo zvamabata ndo zviri kuti zviitise mavoice. Asi chinini ndakuconfusika pakuti mavoices aya akatotanga ndisati mafunga kuenda kunotsvaka mari. Anga atotanga kudhara. Asi at last futi ndo andazoona kuti mudhara uya nemavoice nevanhu vane mavoice aya wari kumwe chete futi. Saka ndakashayazva kuti zvakafamba sei. Spirits are very much united. Metsvina iri united kudarika makristu. They are very much united. Vanobatsirana kurwisa. Kukaita mweya unokurwisa ine imwe inenge chida kurwisa futi vanobatsirana kudai. They work together. Vanobatirana kupfuura many Christians. It's a pity. May God deliver our churches today. Saka chii chakazoitika now? Amusingabatiki. Each time I realized kuti pamaida kuti muuye kunoku ndikakupa instruction mairwiswa so zvokuti mesazongobatika so. Ndairwiswa zviri serious. Zvakafanana nelast Sunday yaya handina kutorara kana pamba nemavoisi ayo. Zvazvatonyanya manje. Zvazvati because apa nyaya yanga yakunetsa futi ndeye kunzi takakuudza kuti hati usaende pamufundisi wako ikoko ba. Usaende pamufundisi wako ikoko ba. Because
ndichiri kutozvifunga kuti da kumhanya kwamufundisi iwo anenge atozviona ndotonzwa vhesi ravo totaura kuti ada kuenda kwamufundisi ndova ndachinja ndoti rega ndipende kana kuti kwamukoma kuma old stands uku ndisati ndatozvitaura pamuromo iwo anenge atozvinarita atozvitaura kudaro nzi izvizvi ada kuenda kwamukoma wacho chese chandinenge ndichiedza kuda kufunga chichitori mumaindi ndisati ndatochitaura iwo anenge vanobva vatozvitaura like kuti pfungwa dzangu dziri kutoshanda pawatori handizivi kuti zvinenge zvinyatsofamba sei. Aisha, that's very powerful. And then there's a day ramakauya mukanoka around 4:30, was it 4:30 or 4:45 in the morning mukanoka pamba chicha chaitika paipa chaitika paipa ndo musiwo takange yanga iri sandi ini ndana kutorara futi pamba musi wacho ndakanorara kune shamwari yangu anonzi baba atafadzwa ane mudzimai umwe anouya kuchechi munomuziya alright anenge anoita asha so alright saka zvandidzinganisa kudaro zvanga zvaita zvichiwedzera kustrong wacho but musati maenda kunorara kumba kwavo muri kumba chii chakaita kuti muzobva kumba kuti handichakwanisi kurara pamba kuti ndizobve pamba chakaitika ndichoti mavoices aya aisomboti ndinotanga ndatorara handiti ozoti kana kuti zvakaita kuma 10-11 ndinozopatika paya ndotanga kuwanza vachiwispa panze vachironga vachiwispa saka musi uyu manje wakatouya kuma 5 zuva richitoripo ndakatogara nditoripo pamba zuva richitoripo ndakutonzwa mavhesi ayatotanga usho ada kutiza anogona kutiza usho zvatotanga ndikada kuti ndiende kana kumugoti ndipinde muteti ndiende papi pese saka chakanyanya kundibvunza ndichikuti zvakuya kana nemasikati futi zuva richi ndikatombonamata ndichitukira ndichiti nenguva ino hakusati kwatombodoka kana kuita sei ndopa ndakaona kuti zvinhu zvakuda kutonyanya kuita strong ndakamboshinga mudzimai achitoti musabude panze ngatingorare toona anozonge apinda muno macho nekuti munhu aikuti hapana chaanenge achiita sei chaari kuona kana chaari kunzwa ndopa ndatomboshinga kwakutorara saka ndarara kudaro manje ndopaakazotanga futi mavhesi ayo zvikanzi no apa munhu atorelaxa ka uyu munhu afanira kutomborelaxa bo anofanira kutoomerwa nezvinhu kuti kutorelaxa ake atorara saka ndakazowanzwa vachitaura machiti hamena zvavanenge vachitarisa nacho because ini ndenge ndikagara panapa ivo vanenge vachindoona every activity isande ndichita saka ndakazongoiginwa ndandangorara papera unge ine awa ndichiwanzwa chironga kubva kuti misire nyoka mukumbezi nyoka misire nyoka mukumbezi anopamuka chete kutorara ake hafaniri kurara ende ndakamboramba ndakatenza ndo ndatonzwa kumakumbo kuchitofambwa ndo pandakabva ndamuka ndobva ndambogara mudzimai otoshupika paipa chii kuti ndimuexplaine ndoshati ndingamuexplainire nemutoo upi because hapana chaari kuona hapana chaari kunzwa anenge achitofungawo kutoti pamwe munhu ari kutodistebeka ndoshaya kuti ndomuudza sei paipa ndadzokera futi ndarara ndikati rega ndimboshinge ndamboita prayer yangu ndadzoka futi ndarara saka apa ndakapedza kuita prayer in Jesus name ndichitozama kuda kuti saka vanobva vatanga kutondiseka manje ndinzwe tunhu turamba tuchikwira tine chitonge tubva mumasokisi tuchikwidza nechi zvokuti unopedzisira pinda mburugwa zvokuti unopedzisira wakukura burugwa yayo uchida kuedza kuzunza zvokuti kana zvikaitika pane vanhu ukatogumara mototopenga totally zvikatoitika pane vanhu zvinotongodzi akutodi asi rini ndee ndichinzwa pfungwa dzangu kuti panapa nditoripo asi inyaya yekuti zvinenge zvapinda hameno mumwe macho ndaanda kuzomborasikawo hangu pane pangu pandaanda kuzomborasika bhozi ndine mamwe maactivity andaiita handa kuti kanganoya ndakuita zvekuudzwa nevanhu ndotoshamisika kuti saka ndofunga zvaa zvakutoita dhipa mama kutorasika jere kuti asi mahallucinations here vamwe vaizvitaura vachiti mavision asi mahallucinations here anokonzerwa munambobata zvinodhaka handitobati ndo zvakatofunga vamwe kuti pamwe
pamwe vachitofungidzirawo vakatozoudzwa nani mudzimai utoti wabati chero foya iya nditombopema chero foya chaiye masigareti chero chii handipana chinhu chandinopema. Saka manzwa kuti maakupinzwa nezvinhu nyoka makandirwa nyoka mubhezi makunzwa yakutopinda nemabhurugwa ndobva mamuka ndobva ndamuka ndobva ndambogara ndomboita prayer yangu paya zvombonge zvodaita zviri nani asi mavhoisi aya ari kungokontinyu ari papansi aramba anenge atori padho itonzwa toti ari padho dzenguva zvotombonzi vhura tipinde imomo saka ndo pandakazomuka ndikati shamwari mira ndimboendi pazasi apo ndimboone shamwari yangu iya ndataura yai vandasvika ndobva ndatomutaurira ndichitoenda ikoko ndakatoenda nawo ari kumashure ndichitowanzwa inini kwenda ndiri kuenda ndandisina kumboudza munhu asi mavhoisi zai anenge achitotaura kuti ari kuenda pabata fadzwa vanenge vatozviona kudhara anzi ari kuenda pabata fadzwa umwe wacho anenge achiita kunge asiri kuziva kuti ndipaipi kuti babata fadzwa wacho ndiani wake nzi hai best friend inguri shamwari kanzi saka tinopinda muna babata fadzwa macho kuti wangupanduke zvokuti wangomudzinge ndobva ndaenda saka takangosvikawo abva atongona ini ndaitozvinzwa kutoti bcause ndakambonodaidza umwe wepazasi pangu pavari pazasi apa saka ndichitoenda ikokoko hameno zvaakaitwa nemishonga yawo obva atodzokera mumba haana kutondiatenda ndobva ndaichizoenda kune iyeyo ndobva akatema inini zvandaa kutoita ngatichitorare takagara panapa kusvika kwaedza bcause mumba mo mune wana plus nemamhanyiro acho andaita semunhu anga akutotya wadzazi vamwe ndingazodzike wana wati yose kati saka zvatingatoiti ngatichitorare kwautoisa moto wake paipi kwaurara tichidziya moto achitonditi hakuna kwaunokwanisa kumboenda here nyaya yako iyi ndikati ndiri kubatsirwa namufundisi rufaino saka izvozvi manje hatingamboendi izvo zvichimira kuti kudi kumboti ndo mauriro andakaita kunoko iwaya pakwakangoti kwakuchena ndobva ndatomuti shamwari rega nditombomhai makusei nawo haaiti kumutsa munhu but handina kana option ndobva ndakabva ndatongodai ndobva ndapfuura nekumba ndichiona kuti vanhu vari safe here ndobva ndaona vari safe vakatorara ndobva ndakangomhanya bcause ndakatoziva kuti ndikavati mudzimai ndikamuti ndiperekedze nenguva yacho payainge iri aisabvuma aitoti hazviiti kundomutsa munhu nenguva yakadai so saka ndakangobuda semunhu ari kungoenda padhuze ndobva ndakabva ndamhanya kuya kuno achitoteera mavhoisi aya chinzi akuenda kwamufundisi wake ndichisvika ndichitotena apa vasara apa ndaitowanzwa pese petatakagara umo ndaitowanzwa achitotaura vari papa ndo mauriro andakaita kuno kumakuseni musi uya mukazoti chidzokerai kumba hapana zvichaitika pachidzokera henyu kumba iyo time iya ende zvishowo paya ndakabva ndatodzokera kumba nguva yacho iyo handisina kudheerera handinazombomanzwa mavhoisi aya racho rakarabva rakapera zvakanaka mudheero roro handinazomanzwa pandauya kumafo paya. Alright. And then pane pandakazoti inini ndiri kudai kuchechi nemhuri yenyu yose for deliverance anditi ndizvozvo yaya wawa mangwana acho here kana kuti chakaitika zvezvo pavakati uyai yanga mangwana acho nekuti yakanga iri Saturday yanga iri the following day yayo iri Sunday nokuti nini kwamutaro ndakazoenda ndakatoenda iri Sunday. Alright, I don't know, let's start from Saturday ndo patati ne worship night ndobva ndauya nditika ndizvozvo ndokubva mauya Sunday Saturday ndobva ndati ndiri kudai nemhuri yenyu yose mangwana tibva tati Mwari vabva vapedza issue iyo iri kukunetsa iyi titori muservice then ndobva ndadedza mudzimai we ndikati baba waripi huyai ngavauye chiuya ndikuite sei ndikunamatira tikanzi baba havapo mama ndakupi pai ndo pandakabva ndatoenda kwamutare nekuti ndakanzwa chii chakaitika Sunday makuseni chakaitika Sunday makuseni yayayo ka panga pakunzi ndo dhei rake rekupedzisira iri nhasi ndo dhei rake rekupedzisira last day kurava kuti vachitaura kuti ndoda kuuraya wachiti tinokwanisa kungomuuraya kana ari kumba kwake nyange tikasamuona kana kuti tikasamubata asi aimu yawanga wachida yawaiyanyakurudzira ndeyekuti tinofanira kungomubata tomuruva neshamu zvakaomarara zvekutosvika afa nekuti munhu akatoona kubhesi kwedu
akutoziva kubhesi kwedu plus ngaadzose zvinhu zvedu. Ini ndototi zvinhu zvacho hapana chandinacho bai, ndakatoshandirwa zvikatopera plus ndisati tamboita kana 4-5 days ndinazvo ndapinda mazviri. Saka ndo waanonge wakuzopinda naye kuti yanzi ngaadzose zvinhu zvedu. Tinofanira kumurowa neshamu kusvika afa. Ndo zvakaitika musiwo, ende ipapo zvanga zvatosiriasi manje nenyaya yekuti vava vatozowanda. Isande Maxena ndakunzwa mavhoices aya akuchitaura akawanda manje, vachitaura nyaya dzeshamu dzavo idzodzo, vachiti tatotema shamu tatounganidza kuzoona dzopera idzi munhu anenge afa. Ndo pandakati nini, saka hapana here kuti ndingakwanise kutsvaga zvinhu kana nyangwe tikatsvaga iri mari tokupai inoita zvinhu zvemuri kutaura. Tobva vati kudini zvikanzi obva adaira, asi kwetoti ndinge ndichimuona ndingonzwa voice zvikanzi tinenge mari yacho inenge iri zvese inenge iri 480. Uzi wakati tsindi yedu yoyo tinenge tichida anzi $40, then nyoka yedu yoyo tinenge tichida inoita 440. Saka all in all kuita 480. Saka tiri kutaura kudaro handiti, ndikatora iti ndichataurawo nehama dzangu mari inodi inotsvakwa isande iyoyo Makuseni. Yes. Saka zviva zvaitonge zvanzwisisa zvinhu zvezvepepe, zviva zvatomboitonge zvanzwisisa, zvatomboti zii, zvakangoti zii ndofunga 10 minutes. Zviva zvaita futi madiscussions zvikanzi hapana hatichatodi mari totoda munhu chichi. Ndakunzwa futi mavhesi ayatanga futi kanzi shamari hakuna isusu mari nyangu takutoda iwewe hatichatomboidi. Saka muri kuona chiri kuitika baba, it was now an issue of sacrifice, blood sacrifice. Because pamakanzi imimi muri kufanirwa kutora zvinhu zvavo zvokuti makatora zvinhu zvavo zvokuti muite mari. Blood money haingouyi pasina sacrifice. Saka vanenge vakashayiwa chinhu chekuita sei chekusacrifice chinenge chakaramba. Saka imimi ndimi nemakunzi imimi ndimi nemafanira kuita sei kuita sacrifice imimi. Hey, ladies and gentlemen, this is serious. This is serious. I hope you are learning something here. This is going to help you to be attentive in the spirit. Ndokubva zvanzi hatichadi kuti hatichadi mari nyangwe mukaiwana nyangwe yakawanda sei hatichaidi ba, takudai toda iwewe. Pamwe pacho wombobvuma. Saka ungotongotamba ndofunga kuti ungotambawo nepfungwa dzangu, because dzimwe nguva vanozvibvuma pandainzwa mavhesi acho kuti alright tichitsvagai mari asi panodiwa 480 yoyo plus 700 kuita something like 1.2. Ndokuti zviperi. Dzimweni dzenguva dzoka futi kuti hatichatodi mari vatinoda iwewe, saka tautotuma vanhu kumba kwako usiku uya wotorwa. Saka mari yainzi inoenda kupi maibani since mimi maiona vanava pamweya mamusingavawani panyama? Ndo zvaitondinetsa kuti yaizopuhwa ani kana kuti otherwise pamwe sei kuti pamwe voice ndairinzwa here, pamwe aizotaura kutoti ndaisai pakati amena handisazivi nokuti chandaingonzwa ivoice. Alright. And then ndobva maita sei chichakabva chazoitika after that? Kubva ipapapo ndo pandakatoona kuti nyaya iyi yakuda kutondishatira. Saka anga ari Makuseni ekuti ndakamboopta kuti kana nyangwe vanhu vasati waya ndimofanira ndakagara muchechi ndiri kufunga nditori pamashops apo because sofa ndakutaka kuti ndoramba ndichindogomutsa vanhu Makuseni hazvizoiti kunge zvinhu zvavo. Mama enda kumashops nguva manje asi makarara futi kumashops? Ndipo ndakatongomuka ndiri kumashops ikoko kundova ndauya kumba ndova ndachinja hembe dzandanga ndakapfeka dzasviba. Saka pandaitochinja hembe vaitosika vachitoita tochinja hembe achifunga kuti ada kuenda kwakanaka. Makarara pai pamashops? Isaturday yamakarara pamashops manheru? Isaturday manheru ndichingoanzwa mavhoices aya. Alright, ndobva manochinja hembe and then ndobva ndachinja hembe paipai ndine aim yekungoti chete saka iwo waiona zvandaifunga uchiti uyo wakutochinja hembe chaaringoda chete kuenda kwamufundisi, hapana chimwe chaarombofunga ipapapo, ende zveshuwo ndo zvandaifunga.
ndobva ndakadzika futi kumashopu ndobva ndanyatsaona kuti ai nguva ino yakusati kwaita ndobva ndakangoti rega ndaandisina emu yekuti ndinosvike kwaMutare ndaandine emu yekuti ndikaenda makazoenda kwaMutare ndakatanga kuenda kutauni uku ndichida kungozviwaraidza hangu ndichingosesa time then ndozodzoka church ndichida kuti ndikanozviwaraidza ndochizodzoka ndouya kuchechi kunenge kwaano vanhu saka ndiri ikoko kutauni ikokoko. Makafamba sei? Makafamba netsoka makaita sei? Ndakatokwira kombi asi ndanga ndisina mari akumbira ndaitya kuti ndikakumbira anoramba saka ndakangoita zvazvo zvokuti anozopopoto hake taakumberi kokoko plus ndaitemba futi kuti pamwe wakomana vanogadzira mafoni pamusika vaya vazhinji vacho ishamwari dzangu ndaitemba kuti kana zvikaoma ndokwanisa kungoti ndipo coin ndibhadhare ndo zvimwe zvinhu zvandaingotemba bcause ndanga ndisina kana zvokuti ndakatotya kuti nematerwo acho andiri kuitwa neataki yacho ndikada kumboti ndimbomire ndichimukumbira anongovhara dhoo rake kuti sara saka ndangoopta kuti nyangwe akazondinetsa ake asi ndangobva panzvimbo ipi. Ndopatakasvika pamusika paipa ndobva ndadzika mari yangu shamwari chichi ndikatoti amira ndimboone wakomana orapa anogona kundipa iye anenge aitomhanya hake atombopopota obva ambopopota obva azongoenda ndokusvika kwandakaita kutauni kuya manje ndakabva ndaenda pane shamwari dzangu dziya dzinoita zvemaripesi handina munhu andakaudza hangu kuti nyaya yangu yakamira sei asiwo vaingozviona bcause vaitongoita kuti uri kuita uri waridi zvakanyanya chii chingoti pana chichi chingozama kuda kungokavhiridza obva watobika tiya wakomana naye parengi paipe ndandatoone nzara yekurara futi ndichingomhanya kwandaita bva ndatomwa tiya ndiri pakati pekumwa tiya ndizovhesera zvikanzi uchitopedza kumwa tiya iyoyo obva watoziva kuti pako papera zviroro taitondiona nditori kutauni ikoko ndobva ndakatoti ndochidii kwakumboenda kumunina wamai Brighton anogara kuko kumagarika iko ndakungofunga kuti ndichidzoke manje ndakuona papa netime kuti zvaakuita kuti ndichidzokere ndopa ndakatosvikawo asina mari ndakangomuti ndipewo dhora ndaudzokera kutsanzakuru anga asitori nawo obva atosara achita ndobva ndatega ndimbonawo nomwe muchinda wangu kuridhani uko pamwe anogona kundipa ndakufunga kuda kuti chitonditodzoke kudzoka kunoku ndakuziva kuti ndikachidzoka manje vanhu vamuchechi ndongosvikira mune chechi muine vanhu ndopaakashayawo mari ndobva ndaenda kuridha ndikuya ndichi ndikamushaya mune maiwanawo modzoka ndomondipa ndodzokerawo saka mavhesi akabva atanga futi ndiwo akanyanya kutozondikanganisa bcause zvanga kutotaura zvacho vanga kutaura kuti nditori ndakatomira paflyover paipa kanzi izvi zvanditi uri paflyover ndakutofamba kuenda ndasvika paridhani apo kanzi paridhani tanga ndine treka ndozvandakazofunga kuti asi kuti pane treka yavakandiisa kana bcause ndo pandakazototi inini kuti nditodzokerokawo zvinogona ndichatira zvichaiti ndobva ndangoenda paMutare road paipa wachitoti wanga watozviona futi kudhara bcause wanga wakutotaura kuti ada kukwira mota yekuenda kwaMutare apa ndisina kumbozvitaura ndisina munhu wandamboudza ndobva ndakasvika paipa ndobva ndatona kombi yanga yakuzara apa handina kana sendi anaombotya kuti wakomana emakombi wanonetsa ka ndakatoti kukumbira chete ndiye ndatoirasa habvumi beti azondidzikisire ndakumberi ndangobva chete ndobva ndakapinda mukombi meme taenda tasvika pachipembera akubhadharisa ake mari dzake ndobva ndangoitawo unge ndinayo ndikati oraiti mina ndozokupa ndirofunga manje kuti ndomutanga sei bcause makondakta anonetsa kaona dai wataura usati vadii usati wakwira ndandangoti amheno kana akandiromba kana akadii ndizvozvo as long as ndangobva kune dhenja kwacho pakatakadarika pachipemberi paya ndobva ndachienda padhuze naye manje inorati shamari ka zvaunoona apa inini ndina mari una mari saka wakwira sei mukombi ndikati pane zvanga zviri kutoitika zvisiri umwe zvokuti haungambozvinzwisisi obva atongonyarara paipa kuti ita unga azvibvuma haana umbopopota anaoita sei bva taenda tapari vasati paipa
saka zvinhu zviya manje zvaita system yekuti kana ndichitaura nemunhu kana zvinonopinda mune munhu uya kuti atibva andipandukira. Alright. Because ndakatorinzwa voice richitonzi saka apa anga atobvuma kuti makwira enyu mahara. Anga atozvibvuma ati uda kudzikira papi, ndikati panyanga 10. Vatoti vatongonyarara ke tapari vasati pepe ndo paakaisimudzira futi manje ubva atoti but no ndazofunga manje kanzaona foni iri papo ende handisina foni aida kutora foni kana chimwe chinhu chaunacho chinotoreka chini kati handitorina chinhu ndingori zvauri kutoona ndiri ndamira pari vasati pepe ndo paakabva ati shamari dzikako dhiraivha wacho bva atotenderera kuuya kudhoo ikoko obva ambotaurawo zvaakataura seti last driver wacho akati chimusiya tingonomusiya panyanga 10 pachibharu taura kondakta yobva aramba vatoti bva atovhara dhora akakati inini handichatodi asi ndaandanzwa voice raarichiti itai kuti kondakta amupandukire, itai kuti kondakta asanzwisise zvaari kuda kuedza kukumbira. Ndaandarinzwa voice ro saka ndakangozviziva kuti zvatoo mari haasiri asisiri kuti achiri kutaura zvatoita pinda mari. Ndo pandakasara pariverside paipe ndakunza mavhesi ayo kutoti handitwazvionaka wasiwa pariverside papapo uchadii uchaendepi. Ndichingoramba ndichienda ndobva ndatodarika bridge rari pariverside unge ndiri kuenda kwamutariso ndichifamba bva ndasvika parodhi imwe inotena kudai inonobudira inotena tapedza bridge inotena kuleft inoenda nevanhu vanoenda kunana Suncrest. Ndobva ndakatomira ndobva ndatomisawo imwe komi yaitobva kunoko yobva yamira bva ndatoenda pana kondakta ndikashamarika ndotokumbirawo kusvikawo panyanga 10 off handina mari. Ndobva akati chiendai kuna driver uko munotaure naye. Bva ndasvika driver yendo andatomuti ndiri kumbirawo kuenda panyanga 10 off handina mari. Kana kumbotaura kana kumboti zvakati kana kumbondibvunza kuti chii kana kumboti akangoti pinda. Ndobva ndatopinda paipe kwaunodzikira panyanga 10 off. Ndobva ndazokumbira futi imwe pickup yandakakumbira kuzonosvika paManika Bridge. Ndakangomukumbirawo futi saizvozvo ka1 obva angoti alright wepickup yandakazosvika naye paManika Bridge. Ndasvika paManika Bridge paipe kuti ndichiende kugomo kuna ana mai ndandaneta manje. Pane muzukuru umwe anogara padhuze neipapa. Alright. Ndo padakaenda ndobva ndasvika yo ndagara paipe ndandane nyota manje ndikati chitombonipewo kapu yemvura nditange ndamwa mvura pamuzukuru paya. Ndopa ndakanza voice iri yanzi uyu atogarisika ake uyu akatogara pabhenji yarutomwa mvura atopiwa mvura yekumwa manje hande ikoko. Saka zvaiitika manje pane wangu wandikutaura kuti hama yangu manje ndakazonza voice rake richiti nyangwe aendepi kuhama dzese ndinokuziya kwari kutoda kuenda kwacho kwamatengambi kwacho ndinokuziya apo paari apo pamuzukuru apo ndopaziya ira voice manje rewangu wamaiziwa kanzi nyangwe akati aenda kuHarare kwese kune hama dzese ini ndokuziva tinongotera chete ikoko. Ndo patakati kuma6 kuya tapedza uya chisadza tarara paipe muzukuru uya haana kutorara nemudzimai akatouya unorara neni mudining imomo. Ndarara ipapa ndo pakanzi ira kia idoo nekunze bhozi madhoo ekumusha kanditanenga nezvekuda iso izvo. Zvikanzi vanhu vese vari muimba 1 iyi hakuna munhu anozombomuka achivhura dhoo bhozi wese wapinda imomo ine marumu akati wandei. Taurisai. Ndo pakanzi chikia idoo nekunze kungoisa chihuru dai zvokuti ukada kuvhura uri mukati dai so harivhurike. Ndo pandakabva ndatokanganisika futi ndakutomutsa muzukuru yanga kutobatwa ake nehope ndikati mira dombobuda panze ndada umeka shoti harina kulokwa here dhori here. Saka ndakatoridhonza dai so ndobva ndanzwa harina kulokwa. Ndo pandakachiti muzukuru ya manje paipe shamari inini panapa handichatorari ndingazotokuremedzi pane zviri kutoitika panapa ndo handamutsanangurirawo nyaya yemamiriro ayakaita. Ndikati saka inini ndichirega ndichiende kwaana mai kana ndikaizoita tsaona ndiri kumba kuna ana mai it's far much better panoti ndizokudisturb iwe uri muzukuru. Ndo pakati ina muchaende mega rega ndichikuperekedzei kubva andiperekedza kukwidza mugomo handi munoziva kune makomokomo saka village yachitu iri pamusoro pegomo. Ndaenda paipe ndichitofamba murodhi ndichingoanzwa mavhesi ayarungotera. Tatosvika pamba paipe ndinawo mavhesi ayarungotera. Ndasvika pana ana mai tamhoresana ndakuvaexplainirawo nyaya yangu
zvekutaura asi ndichitaura da ndingoanzwa achiti mavhesi akatondosvika pamba kumanika bridge ikoko. Ndo pandakazoti makuseni ndakati panapa I don't think kuti saka zvinoreva kuti handina kana kwandinotombotiza ndichienda because chanyangwe ndikada kuti ndigeze maoko zvinzi uyu akutogeza maoko, ndikada kuti ndipinde mubathroom kugeza zvinzi apinda mubathroom akugeza chese ngati chese chandinenge ndatongoita chandiri ndiri kufunga ndisati ndatochitaura futi. Ndo pandakazogumirwa manje nepfungwa ndikati saka zvinoreva kuti zvinhu izvi hapasisina kana kuti ndichatombofamba zviri because izvizvi ndatobva futi kwarisa kwacho ndokune munhu andinototemba kuti anondibatsira, saka ndichadi pfungwa dzabva dzaguma. Ndo pandakapinda mune imwe imba yanga isati yapera yaibikirwa neumwe mukoma vanogara ipapo nemudzimai wavo. Ndo pandakaona muine mapanga vakangosiyiwawo munechi mapanga. Alright. Ndo yakazofuma iri mandi yacho pandakazozvibaya ndichizama kutoti chii chabva chaitika maona banga? Ndakabva ndatoritora ndaritora ndobva ndariviga. Mavigiro andakaita ekuti muzukuru asaona nekuti ndandiri kumuperekedza akudzokera akanga achida kuenda kubasa kwake. Ndovanamuperekedza ndovandanomusiya at a distance vandati ndakudzoka. Saka ndakudzoka daro mavhesi aya ipapa panga atosirious kutopfuura zvazvaiita. Saka izvizvi manje vachitoronga chitoti saka kunoenda vanhu vangani kanzi komana wacho anenge anonetsa kunotoda kuti kuendeka noti vanhu vanotosvika kana 8-10 ndoti titomubate nekuti komana wacho anonetsa makawanda maarungopukunyuka ivo havatozivi kuti ndini chingoshinamatirwa pamunenge muchinamata paya vakutofunga kuti pamwe yaye. Ndo pandakatoti saka zvinoreva kuti vanhu vavakutouya kapa plus nini kuti ndichaendepi kuno ndo kwandandirungoya ndo kwekupedzisira kwacho. Ndo pandakachitora banga riya kwakukwira mune kamwe kagomo, so hapana aimboziva. Ndakungofunga kuti otherwise ndikangozvipfuudza zvinhu pamwe ndo kutopera kwazvo. Mafunga kuzviuraya? Ndii ndakatofunga kudaro. Zvashungurudza zvinhu zvese ndikati sofa izvi kuti ndiende kubasa kwacho handisi kuenda, hakusi kuendeka kubasa kwacho, ndatone 2 months ndakagara, saka hapana zvichareva kuti ndichiri munhu ka. Ndo pandakatopfekwawo nemweya wasatani ipapapo kwakutokwira mukagomo kaya kaya ndino ndakutozvibaya paya ndichingofunga kuti sinzi ndiri padhuze nepamba vanhu vanozokasika kundiona. Wazvibaya nebanga ndega mavhesi acho anga anyanyisa, saka ndanda kutongofunga kuti otherwise kuti ndizofe ndichibatwa nevanhu ava ndichirohwa neshamu zvinorwadza kupfuura than kutongoti ndigara hangu ndangofa. Ndobva mazvibaya nebanga and then ndo pandakafamba ndichienda pamba. Makazvibaya pai? Padumbu. Matumbu ndokubva abuda. Aitobuda mbichana pandakatozvibaya pandakatoona kutobuda matumbu. Chaiwo matumbu. Andakakuratidza izvi. Ndakinakuratidza izvi. Vateereri ndo vasina kuona. Ndo pakazoti wamwe mukoma wangu wandinowanyanya kuwirirana nawo obva wangosvikawo chiripo ripotyo, obva wasvikirawo dziridzo nhau dzatopo, ndo kuzotanga kuchiti ende kana kuda kuendeswa kuchipatara kwacho hameno zvaitoitika bhozi ndaitoramba. Saka makafamba nematumbu akabatwa maoko netsvo? Kidney yakazobuda takutodzika kuenda apa anga ari matumbu anga akazara panze ndichitoti ndikasimudza musoro dai ndaitomaona. Saka iwo mavoices aya achiti but tiri kupamhanya ipapa pane testimony yacho isi. Biologically is it proper kuti munhu anobuda matumbu orarama netsvo? ndo zvakatoitika izvozvo. Kana chete kuti vanhu vanozofunga zvemafotos nguva yacho iyoyo zvokuti dai paina akatora mafotos, nokuti pandakasvika pamanika bridge ndaitozama kuramba kurapiwa kwacho chichaitika. Saka ndakazoita zvekusungwa makumbo nemaoko
kwakuradzikwa pachimubhedha chesha. Ndobva vakazotsvaga mota namukoma wacho iwawo yakabva yazotimhanyisa kwamutare general. Ndasvika ipo papo ndaandichinika kuziva, asi ndakangoti gare awa ndaandisingachazivi. Ndaandakungoita zvokuti ndikazongoto after some time ndombosimudza musoro daiso, because ndakazoatendwa dzato kuma5 asi takasvika kwamutare kuma9:10 makuseni, asi ndakazoatendwa zvekuma5 nekuti mishonga yacho yanga yanyorwa yacho yanga iri kungotsvagwa nevazukuru vangu vari mamutare imomo. Tinoziva kuchipatara kunenge kusina, munongonyorerwa kuti mishonga yakati mondotsvaga. Saka vakanonoka plus zvanga zvichida mari yakati wandei, saka vakanonoka kuzoiunganidza mari yacho ikazoungana kwakuto kuma5. Saka ndaiti ndikatosimudza musoro dai ndaitomaona anga azvimba, anotosvika pakadaiso matumbu anozvimba kudaiso. Anotosvika kana because anga azvimba kana. Saka ndaanda kutonzwa kurema, pakuremeronga ndakatotsiga 20 kg. Ndaitoti ndikasimudza paakatanga achitanga kubuda anga akadaiso. Saka ndaapa bhedhi ndakarara ikoko, ndandingokwanisa kungosimudza musoro kutarisa kudaiso, ndimaona anga azodai akaita. Iwe imbomira iwe. Yes. Ipapo ndaanda kurwadziwa manje. Ndachiinini manje hapasina chandiri kunzwa kana mavhoisi kana chii. Ndaanda kunzwa pain manje. Ndobva ndichingoskirima kutraya kuti otherwise pamwe vanoatenda vanogona kukasikira but vaisakwanisa kuti vakasikira nokuti mishonga yacho yanga isati yanga isipo. Yakazotowanikwawo kuma5 dzemanheru. Ndobva ndakachizoendeswa kutheatre, asi kuenda kwatakaita kana kuti zvakafamba sei zvese handina chanda ndichaziva yangu. Ndakazongopatika. I think that was the time yandakafonerwa ndizvo. Muchipatara mazvibaya nebanga. Because takatofona kabaya mukati mune mvura iri padhuze. Ine mvura ndatofana ndatoisawo yanga itoripo yanga yandasirwa namukoma wangu. Ndo yamakazonamatira ndiri ikoko pafoni. Ndakuti ndikanzwa pain yakunyanya ndikamboimwa kudaiso, zvomboti ndotombokwanisa kurara. Koma voice mavhoisi aiti akaita ombonyarara, because mavhoisi anga ari kutoti toda uya ndokutora muchipatara imomo, toda ndokutora tobva tatanga kurowa ipapo pabuda matumbu pacho ipapo ndobva toda kutorowa neshamhu ipapo. Tinotenda Mwari. Now you are now a living testimony, and then you came. I remember praying for you on the phone. Unamatira ipafoni. Ndizvozvo chaizvo. Tikadeclare kuti simba raJesu rikubata imuriko kwamuri koko. Ndizvozvo chaizvo. And then we saw the hand of God over your life. Tikati akuchina futi zvimavoisi izvozvo. We declared on the phone. I think it was your time for deliverance. Because the Bible says in the book of Obadiah chapter number 1 verse number 17, upon Mount Zion there shall be deliverance. Your deliverance was permanent. Then ndokubva machizochidzoka, now you are free. Maane utano, you are recovering, and Jesus saw you through and he delivered you from the hands of the enemy. What advice do you want to give kune vanhu vakateerera? Advice yamunoti ndikapuwa 5 minutes to change someone's life ndinomudza zvakati concerning your spiritual journey. Advice yandingade kupa kune vakateerera ndeyekuti chikuru pasi pano tiri pasi pezuva kunamata. Zvimwe zvese zvetinenge tichiita izvi zvese izvi
hazvina rwendo ende hazvina kwazvinogumira. Anoguma angova matambudziko chete tikatedzera nzira dzisiri dzaMwari. Uyezve pakutsvaga raramo ndingade kupa advice yekuti tisashandise mashortcuts. Kuenda uchida kubatsirwa nen'anga kuti business riite kana kuti chipi chiite, zvinotozoshata pakuti unotozosvika pakutoshaya nesendi racho. Sezvandanga ndaita inini, ndakange ndisikachatoendi nekubasa kwacho, ndakudzingirirwa nemweya yerima nekunge taita mashortcuts. Saka mashortcuts aya ndiwo atiri kukurudzira zvakanyanya kuti munhu shanda uchimirira nguva yaMwari kuti zvakanaka zviitike. Uchimirira nguva yaMwari, ukaita mashortcuts hazvikufambiri zvakanaka, uye enda apo wakutozotambura worse than kutopfuura zvawanga utori panguva yawanga usina kufamba nemweya yaSatani. Toda kutenda Mwari zvikuru for such a powerful and inspirational story from Mr. Chipembere. You have heard it from him. You have heard what he went through. Stay away from trouble. Kana mari iri kunonoka kuuya, Bhaibheri rinoti vanomirira Jehovha vachapiwa simba itsva. Wait patiently on the Lord. Mwari vanokusumudza nenguva yavo. Isaiah anoti, when the time is right, I the Lord, I will make it happen. So when you are going through things in your life, don't opt for shortcuts. Shortcuts, they will cut you off. I will repeat this again. Don't go for shortcuts, because shortcuts would cut you off. God bless you. I'm praying for you and I love you so much. Let's meet again next time in Jesus' name. Amen. Now he is a living testimony, and we thank God that God used us to be part of his deliverance. I am just a vessel. I said, no, let's take this testimony out so that people will know what God is doing in our midst, and God can still deliver you. If you are one of those people, I am praying for you. May God deliver you today in the name of Jesus Christ. Amen. God bless you. And if you want to share your story with us, please, we are going to put our details below. Just send us a text message. Maybe you have a story you want to share with the many people that will help people to stay away from trouble or whatever experiences you went through in life. Just make sure you contact us. You are free, and we'll let you know, and then we communicate accordingly. God bless you until we meet again next time. In Jesus' name, amen. Shalom.